Mhuri yeZimbabwe, kana tichitsiura vana vabereki, ngatisefei mashoko ekuvatsiura nawo. Ngatizivei zvatiri kuvatsiura newei yatiri kushandisa pakutsiura vana vedu. Ndichikutambirai zvekare pano paAtsiurwa 263. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara wotina on the notification bell. Nhasi ndine nyaya yemusikana uyo anga achiri wechidiki. Musikana uyu hatisi kukwanisa kutaura zita rake, hatisi kukwanisa kutaura area yake, asi ndatingti rest in peace kune musikana ari kubuda pascreen. Zorora murugare tasina tarisiro izvi tasikazvifungire kuti musikana uyu achazotisiya. Vabereki, ngatitsiurei vana tichiziva kuti tiri kuvatsiura newei ipi. Ngatirangei vana tichiziva pekugumira. Musikana uyu angari musikana wechidiki anga achiri kutoenda iko kuchikoro, asiya anyora leta. Leta iri munyoro waarita anyora achiti kuna mai vake, sorry nekuti pamaindituka paya ndichiti ndaiwesta mari yenyu. Sorry pamaindituka muchiti maiwesta sipo yenyu yekuti ndiwache. Sorry pamainditi ndaiwesta mari dzemaschool fees muchindibhadharira. Chiendai kubasa, musare muchifara. Mama sorry, I hope ndichawana rugare rwakanaka kufa kwandaita. Wei yandasarudzei kuzviuraya, ndinofunga ndichatambirwawo zvakanaka. Ndokumborota zvadofuka comment section pamusoro penyaya yemusikana uyu. Vichinzi mainditi inini ndinokupai stress mama. Sorry, ndafunga kuti musare muri free nekuti ndinokudai. Ndasarudza kuzviuraya. Musikana wayo achipedza kunyora leta iri, azviuraya akasiya leta. Mai ava kuti vazvitambire, hazvisi kutambirika kuti mwana wavo azviuraya. Iwe uchituka unenge uchiti uri kutsiura mwana, asi ndatiziwei yatiri kushandisa nayo pakutsiura vana vacho. Azonyofungisisa akasarudza kuti kuzviuraya kuri nandisire mai vangu rugare nekuti mai vangu ndinovada. Ndokumborota zvadofuka comment section pamusoro penyaya yemusikana uyu. Zorora murugare mwanasikana, tasina tarisiro izvi tasingazvifungire kuti kutsiurwa kwawaitwa namai vako uchazofunga wei yekuzviuraya, kuti zviri nani kuti ndizvipfudze vasare vachifara nekuti amai vake aivada.